Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Kana ndiri nzvimbo ino ndofunga kamwe kambo kandaimbonzwa kakambopisa kachinetsa. Hanzi Bonda Makara uriko here? Hongu ndiri pano. Ndokwatiri zuva ranhasi nzvimbo yeMutoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tasvikawo tichiendawo kwatiri kuenda ndokuwanawo kuine chiitiko chiri kuitika vanasekuru vari kuchenesa nzvimbo. Ndada kuti ndiburitse pekuti tasvikawo nekuti vazhinji vanoziva tichifamba nanasekuru vakasiyana siyana. Vanasekuru vatawana kuno hatishande navo, hatina mbogara takavaburitsa, asi kungonzwa kuti apa pane zviri kuitika. Saka zuva ranhasika toda kuti timbokupai chirongwa tichinzwa kuti vari kuzvifambisawo sei vanasekuru ivava. Veruzhinji vari kugutsikana here kana kuti kwete? Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndofunga munguva pfupi yapfuura maitiona tichimhanya tichipinda muguta reHarare tichikuudzai kuti zvakamira sei, vanhu vari kuenda kumabasa here kana kuti havasi. Ndo basa redu isusu vatori venhau, tinokuzivisai zviri paground. Ndakanzwa mumwe munhu achinditi Neshamba wakuda kupinda mupolitics. Aiwaka, it's my democratic right. Kana ndikada kupinda mupolitics ndiani angandirambidze? Ndine ndakuda kudziitawo politics dzacho, asi tiripo pakukuzivisai kuti chii chiri kuitika munyika yababa, munyika yakasununguka. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chatinacho muzuva ranhasi.
mwana. Funga mwana. Atere matari. Tuko matari watinda. Ndopitu wanga nobangora kwa mwanangu. Mleji munu mwanangu chinoteka ila mwanangu. Chipenyu mwanangu wazwa. Ngoni kwa kitinga kana zino sino kaze matari. Chiyonga mlizo mushakutando kwenza mkatige mushaka kupinda nini? Tete kuti wakutsanangura kuti uri kuona mwanangu tapedza basa hili. Asi mukati memushaka kweyo munodhana mune chimunhu chirimo chiri kutorarama chiri chauri kuita mukadzi. Chinoda kunzi chizoparadzwa kana marongeka. Mawirirana vanhu kunzwisana semhuri kuti toita sei kuti mhuka iparadzwe. Mhuka iyoyo yakasaparadzwa ndaona imimi mazogara zvakare kuenda upenyu hwenyu hwese musina mukadzi. Nhasi unovasungunura mwanakomana wopano kuti agone kuita sei agone kuroora. Hati mazokutsanangura asi kuti pakutsanangura pakubatwa kwaita hondo yasunungura imimi asi yasunungura uyu nekuti yanga akadeketerwa asi imimi makagara pasi nevamwe ukama muchaita kuti zvinhu zvigone kufamba negwara rakanaka kamunhu akabvisiwe kana ndikamukadzi kacho kakutsanangura kamukadzi kako mugone ukaona kuti mwari vakusunungurei sezvo muchizvinamatira muchienda kuchechi mwari vanogona kukusunungurai mama mwana asunungurwa yanga ichikubaya ndandine mubvunzo ndanzwa kuti varume havasi kuroora koko akadzi kwakamirawo sei? Wakati ari kuenda undokanzo ngemwanarume anodzoka. Kunyangwe anonyengwa utoende ngemwanarume undopuwa ngemwana anodzoka. Chikonzero chiri chii manje? Ukadzake mazita atiri kureketa akatodeketerwa ushereketwa mukati ngemuri. Oh, ndo ari mudende. Zvakanaka. Oh. Valechi vapa machinda. Atinge uri muchinda. Wakurindisa. Ale mukaranga wako. Nge upenyu wakane kupira kaita mukaranga kusvika nasi. Wakakumikidzwa mukaranga wakapuwe mukadzi wasingaone wanorara ndiye. Kurota achinonyenga ngawanonyenga asi hapana. Kumuka kuona kuti ndakandirere mukadzi asi mukadzi wacho mumba hamuna. Kusvika nasi ani kuroora ane mwana. Ichokwadi ere mukoma chiri kutaura? Mune makore makataurisai. Vakaireva yatonzwa zviri kutorwa. Mune makore 60 years. Asi vake 60 years. Munenge muchirota muine mudzimai. In fact, andiroti tinongoona zvaitika. Ndinongozoona ndaburitsa mbeu. Andiroti handidi. Aiwa, tinotenda. Saka awa baba mina awa nemurume wangu mukoma nemunin'ina. Amai wangu baba mumwe chete ana amai ndiwo akaseparetana. Saka zvakunamira kune mwana wangu mwanakomana uyu. Saka nguva yese zvazvichindirwadza kuti sei muroora pamwe mune matogadzira achiti mama ndiri kuuya nemukadzi asi unozoona hapasisina. Wanasikana wariko kuvarume asi hakuna chiri kuitika vanenge vari panguva yekundodzutsikana wana rugare. Saka ipapa ndiri kufara nokupembera nokuti nhasi wana wangu wauya kunochenurwa. Ndiri kutofara nokuti wauya kunochenurwa. Ini ndakasiyiwa nemurume ndofunga ndine 35 years. Murume wangu akafa ne 42 years. 2004. Ndikashingirira kugara newana yakubva wachiri wadiki kusvika pari zvino. But zvawanobata chazviche zvandisi kuzviona. Ndiyo nibadze moto. Saka ipapa ndakutoti zvasunungurwa nevazukuru wangu ndofunga mudzimba wavo mako. Wazara kubanguwa mchinda uyu mwanangu. Wakadira uteka wazo mwanangu. Wanekata leo kwako. Nipita ukadime mumusha wako mwanangu wazwa. Leo biza mkaranga wako aliko mwanangu wazwa. Unde mwanangu.
Hanzo vanoda kwasara kumba kwakwe kwaunogara ndokwasara mukadzi ari kwakuda kudzaitei saka mugara pasi semhuri mowirirana muonesana hazvinei kuti hanzi ndiani kana kuti ndiani panapa vari ngobatsira chete nekusunungura kuti zvifambe zvakanaka muchionana nehondo yenyu kana pane vamwe vada kubvunza kubvunzo zvavanoita sei iyo ndakuzwa mati kudi ndikati usikandirare unonzwa marata achita kunge achitsemuka uzwa kuti wopatika kuti kochii wombonamata zvomboti zii saka nhasi ndikutofara kuti mwana wangu achenuka wambonzwa here nanasekuru kuti chii chinenge chichidaro chinofanirwa because kusiku kubva musi wazvatanga zvakangoita mbijana kuti tso zvokuita kuti unonzwira kure nhasi zvanyatsa kuguma kuti tinyatsonzwa kuti pamusoro pemba yemukomana pamarata pachita kunge pachatsemuka uko kwandinorara kuchita kunge kuchatsemuka ende hazvina kutanga nhasi kubva iye mufi achiri mupenyu zvanga zvichiitika zvinhu izvozvo paingoputika marata mbobvunza kuti chingotova mheni kuti hatisati taakuziva kuti chii saka tingati muri kugutsikana nebasa riri kuitwa nanasekuru pano inini ndiri kugutsikana zvakanyanya ndeda kunyatsonzwa mati mabhebha ari kukuramba here pamwe pacho munotowirirana motoudzana kuti mwedzi wakati kana musi wakati ndoda kuti tiende newe kumba kwedu motowirirana pasara kana mazuva mairi matatu mana mashanu izotaura makutotanga kukatirana mafoni zvakutanga kuenda nepamwe saka ndikufara kuti dambudziko zvarabviswa kudai so mwari vandisunungura ende ndinoti nekuimba kwangu chaiko ndichange ndine mudzimai ende ndichapupura pamberi pechaunga sezvandiri kungoita nhasi kudai asi pane here amuri kutaimirana naye pari zvino varipo varipo vakawanda aiwa ndinotenda vanenge varipo ameno kwamuri muko aiwa hapana sandingataura hapana asi tingati isusu manga muchiti hamuroti imimi hapana here dzimwe hope dzisina chekuita nezvo dzamune muchisangana nadzo dzichikuratidzai kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka pane dzamungade kuti tsanangurira here kuti fanike dzakati pane nguva kuti musi panouya zvinhu zvokudzipa kuti zvinouya kwei zvototarisa kufema taurisa mujinda ngendei kuti ari kuda kuti zviende ngemu asi pari zvinhu zvakapera maita kunge makadzipwa pahuro unatsonzwa kuti pane munhu apinda mumba chitsengo refa oright aiwa tinotenda asi zvezvo mawet dreams kungwarara hope kuti ziba tonozongomuka makuseni angoona zvakatongoitika asi vanasekuru vasati vauya ava makambofamba here zvokuti munzwe kuti chii zviri kuwirana here zvamaimbonzwa kumashure kana kuti mamusina mugara makafamba inini izvi ndasvika zvindaingonamata ndasingatende zvakawanda kuenda iko ndiko koromba manje ndinogona wakaromba nekuenda wani iyo dai ndakaromba kanhasi andinda ndakachena vasekuru vati ndakachena kai ine ndakareketa mashoko ndikati muchinda uyu hanenge chaakabata paupenyu hwake haani kubata mushonga wakaipa mukati memaoko ake asi hondo yaandodzudzwa ndiyo yabve mukati mekuberekwa mukati ngemhuri yake maanozvagwa ndiye ngomabve kudekedekwa kwakaitwa achindopuwa mukadzi nhasi waanorarama ndiye wakonesa kuti azoroora upenyu hwake kwese kwaari apa haane kana kupira akaroora ane kana ngemwana
Asi kuchechi kwamanga muchienda imimi zvaisambotaurwa here nhau iyi? Inotaurwa. Zvaitaurwa kuchechi zviri kuirana here nezviri kutaurwa nana sekuru? Kuchechi vanenge vachiti maspiritual husband nemawife. But havana kukupai kondiso? No. Nama kuti zvapera kun'anga iwanda asikati kutotaka kuonana nasekuru nhasi andizvizivi. Nodai ndakaenda pakambobiwa mbudzi pakabiwa zvikanzi endai kun'anga, kati kun'anga handiendi. Tabiwa zvinopamba hanzi endai kun'anga, pakati ngati handiti zvemushonga. Aiwa, tinotenda. Amino sekuru, ndoda kubva ndatora mukana uno kubvunza. Vanhu vazhinji vanotaura kuti vana sekuru pavanoita matare vanopedzisira vakubata nyoka. Sei vasingambobate zvimwe zvinhu zvisiri nyoka? Panotaona mabata mudende. Ndezvipi zvimwe zvinhu? Ndade kuambe murekete kuambe kupindura zviro uri kureketa muchinda. Ndiyobvunza ngandu akambe kuwanda kubva vakaone mushando tichamba ndiso. Zviro muri kuona zvakafanana? Zviro zviri kubatwa misha muri kuona zvakafanana? Pane mundu akambe kutora mushonga wake asiri kuziva kuti aiwa mushonga wandakatora waenderana ngenyoka. Mundu ari kutaurirwa chiro chaasiri kuziva ndicho. Tinobate zvakambe kusiyana-siyana. Zvichienderana ngemushonga wakadini? Wakatora ndiwo. Nhasi wapwedze pano wandiona pachibatwa ngedende ratobatwa pabatwa nyoka. Zviri ngekuti ndo zviripo zvakareveregwa ngevana kuti vatambudzike vashupike. Handizvo? Tataure masoko tikaambidza pakerenge umwe angade kupupura ngemuchinda zvakaitika mukati ngembatso yake. Pano wakabatsirwa here uri pano angade kutaurawo? Chinda katule. Chinda rume. Tikakubva tichitanga matare ngekupinda kwatakaita mukati ngechivaro chako. Taurai. Inini ndakashedzwa nevaning'ina kuti ndio chirongwa chiriko kumusha mukombo yayo. Saka ndakasvika wagara mumba kudaro ndakabvunzwa kuti wakafamba sei. Ndakati inini zvandakaita chakandipa kuti ndizobate mushonga uyu kwanga kusiri kuda kuromba asi kuti ndaida kuchenuwa ropa rangu ndandiri kupomewa mhosva dzandisina kuita. Kubva ndadzingwa pachikoro ndiri hedhi wepachiteko. Saka zvakandirwadza izvozvo kusvikira ndazotsvaga n'anga ida kuti ndigezewo ropa rangu rari kundopomewa kudzi vakati zvakati ini pasina chandakaita. Saka ndakazovatsanangurira kuti inini ndakapiwa mushonga wakanga wakasanganiswa nebvunurwa renyoka zvikadzigezwa 3 days. Ndageza 3 days. Saka ndageza 3 days mushonga worudzi wakazosanduka kuita nyoka yakazobatiwa pamba pangu. Asi pakurarama kwenyu maimbozviroto here kana kuti kugara kwangu pane chikara chapo? Ndakatatwadzi kuenda kudare iri. Ndakaona pandakahwisana nenyoka mumba. Zvakandinetsa kuti nyoka iri kubva kupi. Ndizvo zvandakaona chete uri usiku makarwisana nenyoka? Muri mumba mangu. Ndakarara mumba mangu. Saka yaitorwisa ichida kukurumai? Iyo yanga isingade kurumai sacha asi yaita kuda kunge kutiza here kuti yasangana neni. Ikagorawa? Aiwa, kwanga huri usiku matima makambosangana nazvo. Alright, yakazobatwa mushure mungu taenda kumba kwangu. Saka basa tingati mamusipo mamuri kuHarare? Pakaita sei?
izvezvi pamazo ndanzwa pamati ndakazodanwa nevemhuri. Nandiri kusenda. Oh, right. Kusenda ndipo kwandinogara. Okay. Apapamba. Vanini vanogara kumba kuno. All right. Asi muri kutendeseka here nekubatwa kwebasa kana kuti pane pamwe pamunogona kunge muri kumbunyikidzwa? Havasiyo vega vakataura kava. Vakazotosvikirawo vakasvikira pakati. Ndandiri kuda kutoti nditogadzirise chiwani chachocho. Takamboendawo pamwe panomwe muprofita akazvitaura kuti ndiro zviriitika. Pakadzi mumba mako makamina mhepo. Vakatozvitori chokwadi ngekuti havasi ndiyo vega vakazviona. Vakatosvika ndatozvionesiwa kare. Titori muprocess yekuti zvigadzirise. Ewa, tinotenda zvikuru. Ukwenzenge majemberenge mwana uda kureketa zviro zvavaisangana nazvo pano pamushana asi bataita mushando kuti vaisangana ngenyi vaizwe inchi chaitika kozvavanoda kutaura. Taura hei. Segore iro rino iri haigore rakapera takagara apa kwakambouya ihuku yakauya ichiita kumbemberuka so kutadza kunzwisisa kuti huku iri kuda kuedza kuita sei. Ndandakagara apa nemuzukuru ndikati muzukuru imboona zviri kuitika izvi. Haana chaakataura. Ndakabva ndasimuka pandandiri ndati fire moto nezita neropa raJesu. Pana handite izvozvo, handina mushonga, handina chandiinacho. Ndati fire ibva pano. Huku iyo yakatenderana ikoko. Ndikaiteera ndobva yazoenda. Yafamba mune zvakanaka. Yakanga ine pano pamusha. Iyo pano pamusha. Zvadaro usiku ndakarara zuva iroro ndakarara manheri yacho ndakarara mumba umu. Kokoi. Ndobva ndapepuka. Ndikati kuti gogo ichi. Ndikati akana ari munhu chaiye ndichazwa kunoka padhoo. Handina kunzwa kunoka padhoo. Ndakabva ndamuka ndobva ndatanga kunamata. Ndobva ndati moto muzita nemuropa raJesu. Satani bva pano, handina mushonga, handina chandakauya nacho pano. Pamba pano pari kuti inini nemhuri yangu. Saka handina chandiinacho pano. Ibva pano. Enda kuno munhu akutuma pano nokuti handina chandakabata. Ibva moto nezita neropa raJesu. Zvakabva zvati zi. Zvazvaenda kubva ipapa hazvina kuzoita futi. Asi kuputika pamusoro pemarata apa. Aiwa anga amagariro. Kubva iye achiri mupenyu. Taiti tikauya unongodzwa pachikuti tu. Unotovhunduka kuti chi pamwe mune mutori panguva yerudo ozvazvatanga ona zvatanga futi papo muri panguva yerudo zvabva zvati tu motovhunduka ndo zvaitoitika zvacho izvozvo kusvikirawo mumwe wangu akangotiwo tsakata 2004 anotomboziva kuti chii chaiitika ende kubva ipapa hapana kana kufamba. Takangogarawo takangosiyiwawo semhuri, tikangogarawo nemhuri dzangu vachiri vana vadiki kusvika wayaruke kusvika itawo dzimba dzavo kusvika pari zvino. Saka ndikuti Mwari wakanaka. Asi sekufunga kwenyu pamwe mushakabvu kuti ane zvaakanga akabatawo here? Anga asati abata. Anga asati. Anga asati. All right. Anga asati bani kuti tatichiri panguva yekutotanga dzimba dzedu vana vangu vatatu chete vatatina. All right. Akukwenzeke matare kuti vazhinji vanambe kuambe kureketa kuti linda mishonga ikabatwa ichienda kopiswa ngemoto. Ndizvo? Hatigoni kuambisa ngematare aitoambiswe ngeantu ngenguva vachireketerwa kuti aiwa takubate uroi takutore mushonga. Wotaure ngeyake n'anga iri kwamutare kuti ai ndichauya ngevantu utaure kuti mushonga wakabva papi. Kwakwende koripisa ng'ombe shanu kuti hai ndo kunditambire chii. Nditambire mushonga. Yesu hapana chiri kuitika ngendeye kuti vanhu vari kutorerwa mukwati. Ati mazwa? Ndikabata mushonga wechakaipa ndinoisa mumoto. Mazwa? Zvirenge kuti hakugoni kuchengeta chiro chakashata. Hakunenge unodzorera chakaipa kumunhu wakaambidza chiro. Kanzonge utsotsi. Ndikabata mushonga ndinoisa mumoto. Andizvo? Hatikazenge mushonga mukati ngedari. Yenasi tandopisa ngepano kuitira ngemushinda. Tinowanzotopisira kupi? Kumatare.
mwenanga nekwambe kuisa mareketo ngemjinda uyu ane zaanoswe kuda kutenda zvinenge zvaakasanga kuona ndizvo anotaura nda tarupinde mutauro Alright. Ayo, ndaida ndajere iko ayo uku. Taurai. Ya ndinoda kutenda basa riri kubatwa nana sekuru nekuti tichifamba nawo vanhu zvizhinji zvavaita zviri kufamba tikasvika mumusha mune vanhu vamwe vari kurwara vari kuita zvekukarara mushure mekushandirwa vanhu vanosara vachirarama zvakanaka kwedu chaiko uku pachisekwa apa matambudziko iyo anga ariko asi akaganhuka takazouya kusvika mana nyahodza umu aiwa vanhu vakurarama zvakanaka uye nemufaro mumwe mwana anga asaende kuchikoro achibatwa nemamhepo achikarara zvakapera izvozvo saka tinoda kutenda basa iro riri kubatwa nana sekuru mukati menzvimbo yedu uye tiri kutarisa kuti nzvimbo yedu ichachena vanhu vachasara vachirarama zvakanaka vaishandiswa vachasara vachirarama zvakanaka zvirombo zvese zvabva mamisha umu vanhu vanga vashaya mabasa vachayawana vanga vachitadza kuvaka misha vachavaka misha nekuti zvizhinji zvinhu zvakaiswa zvakatorwa nevanhu vachifungudza kuti vari kugadzira misha vasingazive kuti vari kuisa matambudziko mukati memisha so tinonzwa kutenda nekufara nezviri kuitika munharaunda yedu imamutoko ndatenda hangu akuda kutaura ngemachinda agere ngapa vakaona ndichirara ngepandinambo kuita mushando Kwete. ndikahambidza ngebhuku nhasi ndiri kuuya kuzoita mushando ngapa ndinoita mushando wangu ndichidzokera kwandinodini handizvo kusangana nekuno takuita chii takuita mushando wakamboonana neni mukati ngenzvimbo ndinogara muno pano wakamboita mashoko neni kuti aiwa zvakadani ana ndakubata mwanangu ona zvaitika maona zvabatwa manzwa zvataurwa nemhuri vese vari kugutsikana kuti vana sekuru vari kugona basa ravo tinonyada kuteera tichiona kuti pane ari kumbunyikidzwa here anenge achinzi izvi ndezvako izvo zvisiri zvake asi semaonero semanzwiro amuri kuita amaita aiwa muchechetere mvura yegovi rakuzita dhirozi andrew neshamba katsikani mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kudrumas media taking you to another level ndoda kuti umwe neumwe kwauri uri kuuk uri kusouth africa uri kumalawi wese ari kundiona pari zvino ingokwenya munhu ari padhuze newe umudze kuti subscribe iwewe ngatsikani mune zvimwe zvirongwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.